handichanzwisisi zvino nekuti nguva ichauya yekuti nyasha dzichaguma, mutsa uyu uchavharwa, Jesu omene pachake uchananidzira it is done, achasimuka pachigaro chaakagara. Kana agara akagarira kuponesa vakadzi, kana asimuka Adani unotaurazi, ipapo Mikaeri uchazosimuka vadikana. Kana asimuka pachigaro chaakagara ezvino, chaari kushanda to reconcile men to God, to bring back men from death to life, giving men opportunity to live again, men opportunity to bounce back to God. Kana nguva yaringana, mutsa uchavharwa mudikana, pachanedzerwa it is done, it is finished. Kana zvapera, perfectly done, finished. The business of giving men chances is closed. Kana avharwa mukana, nyangwe mutadzi akatadza rune zana achitendoka rune zana, nguva yekuponeswa inenge yavharwa. Saka nguva ndinhasi mudikana, in the fullness of time, God wants to save a sinner. A sinner can be saved by faith, by grace and faith in Jesus. Tera mdikani mangwanana, chinotiponesa chi? 1 Peter 1 verse 18 na 19. Chi chinotidzikilira ichi. 1 Peter 1 18 na 19. Muchiziva kuti hamuna kudzikinurwa nezvinoro, hamuna kutenga nesirivheri kana ndarama wadikana. Nyaya yekuponesa kwemunhu haitwe nemari. Panaenda kunyengetedza akati isa mari apa uponeseke, hatiponesewe nesirivheri. Panaenda kunyengetedza akati kutenda kusina mabasa kwakafa, kwakafa. But mabasa aponesi, chinoponesa kutenda muna Kristu Jesu. Mabasa wota mafruits ekuponeswa, hatiponeswe nesirivheri. We can't pay ourselves to salvation. We can't pay ourselves to eternal life. We can't pay ourselves to the inheritance which is in Jesus. We can't pay ourselves out of sin. We can't pay with gold or silver. We can't pay with money or whatever methods of payment. Zinoitwa panikana vanhu. Hatiponeswi nezvinoro, hatina kudzikinurwa nezvinoro. Verse 19, 1 Peter chapter 1 verse 19. Asi neropa raKristu seregwana risina charingapomerwa, asi neropa raKristu. Regani kutaurire rimwe gore zvakaitika. Pamuchinjikwa wakatifira, wakatitenura zvitema, ropa rake rakawerera mbiri kugwayana. Pamuchinjikwa wakatifira. Saka regani kutaurire mudikana, kana wainyodzika muchivi, nyika yose yokuziva nozvivi, kusvika iwotozviudza kuti ndiri mutadzi, ndo basa rangu. Panodikana kusekerera ndinogona kusekerera, panodikana kutsiura ndinotsiura, panodikana kuponesa ndinoponesa. Saka I'm not limited. You cannot define me. Ndinogona ku anything at time. Mwari vakasiyana namusiyangwa is predictable. Unhu netsika dzamusiyangwa munodziwa, but Jesu havana kudaro, vanogona kuva zvavara anytime. Saka mukasvika kune vake, kuna John ukamubvunza pachapter 1 verse 29, ari Jesu ikaenera mari rinobvisa zvivi zvenyika, kana pakuda kubviswa zvivi Jesu ikwa. Mukaenda kubhuku raDhanieri
chapter 12 zvino nenguva iyo Mikaeri uchasimuka ukaenda pachapter 12 pa7 tasukazarukwa ichiteuka kugwa kudenga Mikaeri wakasimuka nevatumwa vake akagwa akakunda zvato saka Jesu anogona kuva Mikaeri. Who is Jesus in your life? Jesu mwe muimbe wekwedu akati Jesu ndishamwari wedu mutakuri wezvitatso Jesu anogona kuva shamwari. Ukarobvunza Dhavhidha kuna vaPisarema the Lord is my shepherd. Saka he is not limited. Anopinda musituation achibatsira nekuyamura nekusunungura vana vake. Ukabvunza mumwe mimbi anoti Jesu unodambura vakazi. Pachapter 3 pa16 taJohani zvikanzi ndiye oga mudikani waMwari. Ukabvunza kubhuku raJohani anoti God is love. Who is Jesus? Katibezura nasi toda kuti timbobata imwe attributes yaJesu muupenyu hwedu. Tichamanya kubhuku raJohn chapter 1 paverse number 1 inotiyo pakutanga shoko rakanga riripo, shoko rakanga riri kuna Mwari, shoko rakanga riri Mwari. Ivhesi haidi kuverengwa vanhu vachiita sevanodzikirigwa inoda kutambanudzwa pashoma nepashoma. Pane ukoswa, pane mongo wekuponeswa, pane mongo wekururama wakaputigwa mukati mevhesi iri. Ipambe Mwari wachitibatsira vhesi yawa inoti pakutanga shoko rakanga riripo. Zvikanzi pakutanga vanhu vese vamunoona vatinoona vasati vavapo nevatinodzidza mukati mebhaibheri vasati vavapo, makomo, miti nezvinoyevedza zvenyika zvatinoona zvisati zvavapo. Pari kunzi pane chimwe chaivapo. Zvikanzi chii? The words. Shoko rakanga riripo pakutanga. Chiwai mati zvikanzi shoko rakanga riri kuna Mwari. Ambo yavakasungirirwa kureva kuti chavanotanga vaita vanhu vanonyepa, vanoparidza nhema, vanomeka sure kuti vakusungirira padhokutrine ravakagadzira, vagoziva kuti zvechokwadi tikamudzidzisa kuti 7th day ndo chechi yega inoparidza vhangeri inoenda kudenga, mukabata sabata munopinda denga, chero mavhesi avanokuvhurirai musambateerera, sabata ndo rinopinza denga, watoiswa tambo. Ende kana vapedza kudaro vanobva vakurambidzai futi kuteerera vamwe vashumiri, munozonyeperwa. Uri kunzi urambe uchitenderera pamuti iwoyo bedzi wawakasungirirwa, pamuzuzu iwoyo, pamususu iwoyo, pamupfuti iwoyo, pamugodo iwoyo, pamunhondo iwoyo, pamusasa iwoyo, uchitenderera. Ukangosvika kwawasvika ama Ellen White vakazoti zvakati, ukasvika kuGrenville ama Ellen White vakati zvakati, une uchingotaura zvaama Ellen White bedzi, uri kutenderera pamuti mumwe chete. Vakomana vachinzi sunungurai tambo havana kupiwawo yavo yekuenda nayo, kuti kana vasunungura iyi voisa imwe. Vakanzi kunoko hakushande tambo, kunoku kunoshanda a proper doctrine yemwanakomana waMwari. Kureva kuti for the first time kana donge rasunungurwa richafamba risina tambo muuro, asi richiteera muridzi waro. Nekuti unlike muti ari kuda dongi this time, he is the tree of life. Ndiye akasika dongi. Iye anoda kuti dongi rimutevere, kwete kuti dongi risungirirwe paari. Kureva kuti kana waponeswa tichaona nekushayiwa tambo pauri, unenge uchingonzwa shoko chete. Tikaona uine wristband watova mutambo, tikaona uine chigubhu chemafuta, inotori tambo yawakasungirirwa. Kune vanhu vakatrenwa panyika panapa kuti they cannot even think beyond what their pastors have said to them. Vakatotorerwa independent mindset, vakatorerwa havachafunga. Enda kuvanhu vekumasowe zvaakaudzwa namadzibaba ndizvozvo. Enda kuma end time message ndo zvavakaitwa. Tubhuku twa William Branham ndo zvavanofunga. Even ukamvurira magwaro achiratidza kuti zvaakataurirwa naBranham ndezvenhema haazviteereri. Akasungirirwa
pamuti. Inzwa vana vamakandiwa. Ukavavhurira mavhesi, havana kana one vhesi yavanovhura. Vanongokutaurira